Ini ndiri nerirawo ndakafira nababa naamai. Ndinogara natete panetozwe musika. Ndinewo dambudziko randinaro regrowth padama. Chinondirwadza chinotadzira ndinotadza kana kutoverenga kana kurara chaiko. Ndiri munhu ada kunyorawo form 4 after lockdown. Saka zvinhu izvi zvinonditadzisa kana kutoverenga. Zvino ndakutotarisira kuti kutove kwacho ndingatotangira kana kunyora next year. Ndakamboenda kusungisa hospital but pakashaika mari yekuti ndikwanise kurapwa. Ndakauya kuno kumarondera ndakaenda kusocial welfare ndakapuwa tsamba. Tsamba iyi bvandabva ndarifeiwa kupa Renyatwa. Kupa Renyatwa zvanzi panoda CT scan. Saka CT scan yaitirwa kuBenz. Asi kuBenz havana kukwanisa kutambira tsamba yanga ndinayo. Vakati vanoda mari 150 USD kuti ndikwanise kuitwa CT scan. Zvino ndinongokumbira mhuri yeZimbabwe ndikwanise kubatsirikana ndikwanise kurapwa.